Kwaramba muri empty like ne light iri globe recipe. But now I'm okay. I'm just sharing. Ndozo nzvakandirwadza zvokusvika pakupedzisira. You know sometimes ukati urikuita chinhu chako nomwe wako. Imi manga mapara maimambonetsana here pane zvamaimamboita here? Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse toro yakaremera hama patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidza itobva tatokudini tokuuraya itopisa handi munoziva kuti titouraya topisa tikati it's okay foni handina kuba ndakatenga vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu mimone munondo wacho imimone rushowa ndimemone kupenya kwemvura my partner kuti ndakapinda nadayasiriye pamwe ngedenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera katova because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure across the border. Zita Dumisani Mulambo mafambise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Remember every week pavanotengesa mabhero vanonorasa dzinenge dzasara voramba nyuwani futi. So mama yashimba vakanditi handi mwanangu unoona mabhero ose anotengeswa kuZimbabwe aya andokuratidza kwaanobva. Vaibva nemabhero avo 2-3 vakadai so kunononga hembe ikoko. I still remember even in changani bhegi rangu rokutanga randakatanga kutumira vana kumusha 2008 ranga rabvawo kumusha mukuru ndaitosvikawo ndichitoona kuti ichi dhevha anokwana ichi ndodini ndononga ndochunhu chandakadzidziswa namama yashumba muchoni ichocho ndikabva ndati hai bodo. So mama yashumba vakazonditsvagira basa rekumakicheni kune umwe ainzi ndombi wemuno aiva namakoti wake aishanda kuMr Price kuJoburg kuPretoria mini ndokuchibva kumba kwamama yashumba ndomuviri wandakaita kumba kwamama yashumba ndichienda kuPretoria nokuita stay in yangu. Ndanga ndisiri munhu panguva yacho niyoyo ndanga ndisiri munhu waida zvokubuda kuenda kumaweekends. Ndaingobuda Sunday ndichienda kuchechi and ndakapedzisira ndisingachaendi kuchechi kuOrange Farm kunoona mama yashumba ndandavangopinda mutauni umomo muPretoria ndichingobva kuchechi ndidzoka ngu kupi kumba. Ndanga ndisati ndava nemind yekuti ndinotsvaga room yangu. Ndaingoti zvimari zvandawana ndotumira kumusha kuvana kana kuti ndotumira chii because ndanga ndatova futi neinformation yekuzoti vana vari kuna mbuya vavo vana vaogara nagogo kumusha vakupinda chikoro kupi kumusha saka edha ndatumira kumusha kana ndachengeta zvimari zvangu saka kumakicheni kuya kumakicheni ndowanzo kugara zvokutodaro ndikaenda kumakicheni ndobva ndoga ndakagarako sorry ndikaenda kumusha ndichiti handichadi kudzoka. Ndaenda kumusha nokusvika kumusha nokuona situation haichandibvumiri kuti ndigare kupi kumusha. Remember ndatojaira pizza ka neKFC. Kwamaishumba muchambovhizita? Kwamaishumba ndaivhizita sometimes not every time. So kutaura kwandaita kuti ndaiwanzokuendako handiti remember handinambovhera ndaita room yangu kuOrange Farm ndaigara mumba mamama yashumba. So mama yashumba kana vaendawo kumusha vaigona kugara kana kuti mwedzi. Saka ndanga ndisiri munhu wokuti every week ndodzokera futi kupi kuya kana ndaitaura navo pafoni asi ndaipota ndichienda not every time. Pakakanganisika pandakarasa macontacts ese ndipandakaenda kumusha ndichiti handichadi kudini kudzoka ndava kunogara kupi kumusha nevana vangu. Hai handichadi hangu zvokudi zvokuramba ndiri muno. It was 2010
ndadzokera kumusha. Ndasvika kumusha kuya ndakagara. Nokumbozama kudzokera mufield randaiva rokunotengesa kunoodha madomasi, dengu remadomasi riya riya ndofunga muriziva rinopinda mugomo 5-6. Zvichada. Hazvichadi. Majaira chisalad chekujoza. Zvatochinja. Zvandataura zvezviya kuti tajaira kuti kwai KFC because kumakitchen ukokoko vanhu vandaishandira vanga vasingabiki sadza. Vanga vasingatozivi kuti sadza rinobikwa. Vaiziva kuti rinotengwa. So tairarama ne take away. Kana ukadya chinopisa ndokwakandikanganisa tea. Chinenge chichipisa mudumbu mako tea. Any type of tea, coffee, black tea, cappuccino tea, ndozvinhu zvatai chete. The rest ngovhura fridge wotora uchaunoda kudzisa microwave water. So ndaona kuti no, ndakagara ndofunga 6-7 months ndiri kuZimbabwe. Ndokuona kuti I know. Zvasiyana zvese izvo. Ndazama asi ndiri kuramba kunyatsa kusumuka the way yandaiva before. Ende ndadarikira futi another part yekuti baba Dev vanga vatoshaya. Baba vevana vangu. Vakazoshaya? Yes. Indau? Nhema dzakashata semunhu wanga asisipo. Asi ndinongonzwa kuti vakaita extend. Kuti ndizive kuti extend yavakaita hawo asi ndo munzuro wandoita. Asi nenyaya kuti nini mumwoyo mangu ndanga ndichine bundu. Handinaenda chero nokurufu kwawo. Handidi kureva nemi. Vakashaya after how long masiyana? 2008 kaujosa? Nababa Dev takasiyana ndichine nhumbu. Pandakapona mwana musikana uyu ndo pandakasiyana nababa vevana vangu. But ivo vakazoshaya after how long? Kubva 2005 iyoyo vakazoshaya 2010. Ndopa vakashaya. Right. Yeah. So tanga tisina futi even communication. Kana kuti vanondicheka kana kuti ndichivacheka. Ai. Tanga tisina izvozvo. So pandakazodzoka kechi2 ndiri kwekumushando pandakafonera murungu. Pandandiri kumakitchen kuya. Murungu akati handiti ndakakuudza kuti pamba pako. Paunenge wangofila wada kudzoka unodini? Unodzoka. Nokuchidzoka kwandakaita. Nokudzoka nokutanga futi kushanda. Same murungu. Ndichishanda kudaro nomba ndasangana nomwe musikana wokuZimbabwe. Nomba handiti uri kuda basa. Ndikati ndoda basa. In fact zvanga zvaitika ndanga ndatobva because vanga vakatenga imba kuMamelodi. Tanga tisingachagari mutown muPretoria. Tata wagara kuMamelodi. Saka ndanga ndatobva kuMamelodi ndashanyira sekuru vangu. Mwana wadzvanzi yamai vangu ari kuno kuOliven. Saka pakushanya paya ndo pandakasangana nevanhu kuZimbabwe handiti. Ndosangana nemusikana yaita zvesecurity. Akati uri kuda basa? Ndikati ndiri kuda basa. Zvika zveshwa unoda basa? Ndikati zvikaone foni ipapo ndikati zvika ndipeyo. Ndampa foni. Abva atodhaila namba dzemurungu. Akatiudza murungu kuti unoda basa. Ndabva ndataura nemurungu. Murungu akati une macertificate esecurity? Ndikati ndinawo. Apa munhu haana? Ndochizivirepi security? Ndikati ndinawo. Zvikanzi okay. Ndoda kuona nemandi yange yati Saturday. Ndosangana newe panonzi paFesta paSouth Reach kuOliven. Nemandi uyo wakapfeka black and white. Top white netrouser black. Ndichisvika kumandiudza sekuru. Namba dzemurungu ndasangana nemusikana so handiti 1 2 3. Sekuru akati unoda certificate security? Ndikati zvika okay. 2 minutes. Mapepa ndatova nawo. Certificate nditori nawo namanje. Faucet. Manga mato qualify kudai. Ndanga ndatoqualify. So ndichisvika nemande yaya ndichisvika ndichiburitsa. Unoziva sometimes zvimwe zvinongoda confidence. Okay, Aslam yangu ndinayo original. Ndinoiburitsa everywhere. Panguva yacho niyo ndanga ndisina nabasa chero papi ndotoburitsa ndokandapo. Okay, murungu asvika ndaburitsa macertificate angu ndamupa. Murungu akati ndimi vanhu vandaitsvaga zvenguva yese kare kose. Waivepi?
hande kubasa. Remember, handisati ndatomboziva kuti kunonzi kusecha munhu chi. Asi ndinechi ndine ma-certificates too. anga ari kufaucet Faucet yekuzimu. Ndichisvika ndakaendeswa kumidstream kuspa get to. Ndichisvika paya murungu nobva atoudza mamwe masecurity ese kuti this is your supervisor. Utopiwa nechigaro. Same day. Apa munhu haana chaari kuziva. Saka pakaita mumwe mukomana ainzi enzani wokukongo Eric, yeah. Abva handiti atoudzwa kuti ndiri supervisor. Iye ndiye anga ari supervisor. Saka akada kuva close. Auya kwandiri ava kuda kuziva ma-certificate angu kuti ndine ma-certificate api chichi. Saka ndakabva ndava rude kuti haundibvunzi ma-qualifications angu. Iwe wanditi uri security, ndiri security. Bo. Asi apa ndiri kuita chivindi chokudaro, asi handitozivi kuti ndofanirwa kuitei pabasa pacho. Handitozivi maduties angu as a security. Mazimba. Muspa. So pasina na 2 hours nobva papinda umwe musikana wekuZimbabwe. Abva andi welcome. Mongoziva kuti kana muchishanda pakambani pane mumwe kune imwe nzvimbo kune imwe nzvimbo. Uyu achionawo kuZimbabwe akabva afara kuti at least tava 2. Abva atotanga ndiye akatotanga kutondiudza okay iwewe chimira pano pa entrance ye upstairs vanhu achinda kulanji make sure unosaina machikafu chavo chichi. Ava kutondiudza kuti achiziva kuti munhu wandiri kuudza uyu hatorinawo zvanodini. Do you know kuti vanhu vakapedza almost 3 to 4 days vachienda upstairs kunodya vasingasetyi ndichingosaina chete ndisingazivi ndofanirwa kudini kuvasecha. Nakuzoti musikana uyo yazvona kuti no mani munhu asi kusecha vanhu akati iwe vanhu vanoba machokoleti kavachienda nawo even chikafu chaicho noona mumwe makafuta vanenge unofanirwa kuvasecha make sure kuti wasecha vanhu. Chakazati okay. Andofunga pakanzi paboka apa. Pakatoboka panguva yacho iyoyo. Notanga kuziva kuti okay so if you are security unofanirwa kuti so unofanirwa then ndobva ndatogaina experience. Ndakashanda almost 2 years. After that same company yange iri fly by night again. Murungu unobva adzingwa. Muridzi security. Haina kutoita mayas because mubviro wake ati akatodzingwa. Okay. Mudzingirwo wakaitwa varidzi vecomplex yeMidstream ndo vakaverify nobva vaona kuti company yake is not registered. Ndo mudzingirwo wakaitwa. So pausupervisor baitoreswa yakapfuura yevamwe here kana kuti ingori supervisor yekuti zita renyu? Okay. Ndiri kutaura 2012 ndanga ndiri kutambira 4,000. Imari yaitotambirwa nemasupervisor chero handizi kuti panguva iyoyo because izvozvizvi yange yakawanda 2012 imari yange iri mari yekuti chero pandakatanga kuona payslip yangu ndakazviudza kuti ndofunga vaita mistake pane something wrong zvaitikapo. So pakaenda murungu manager wespa abva anditi anondifarira abva anditi I'm a hard worker. Haasi kuda kuti ndiende. Ndiri kubva kusecurity company ndopinda pai muspa. Alright son. Nditongoshanda kumadepartment. Ndakatobviswa ipapo vamwe vandaishanda navo basa rakatopera. Ini ndobva ndotamba ndiripi? Ndiri mushop. Ndakatoshanda kufruit and veg. Department refruit and veg. Ndoko ndakashandira ukoko. Kumidstream. 2012, 13, 14, 15, 2016. Mechingosona mari pa. Tichingori. And remember, mari yandaitambira panguva iyoyo ndoyaitambirwa nemasupervisor emushop. Alright. Because ndichibva kusecurity ndichipinda mushop haana kumbobvisa kugura salary yangu. Akangoramba achingodi achingondipa. So ndakabva ndazobva kumidstream ndichingori kuspa
nokuenda kuVonaveli Spa again. Alright. But ndiri kuVonaveli ndanga ndisingachishandi kuFruit and Veg. Ndanga ndishanda as a chef. Alright. Yeah. Ndichibika kutamba nemapotoko. Mapotoko Ndokwaya kuri kwenye. Hey. Alright, so makazomboshanda rimwe basa after zvese izvozvo. So ndakazobva kuVonaveli nokuSpa nokuchidzokera kumakitchen ndokwandiri nawo. Nanhasi ndiri kumakitchen. Kutaura kuti kuri kubata zvakanaka. Kwandiri izvozvizvi ndingati kuri kundibata zvakanaka pakuti handishandi under pressure. Yeah. It's not easy kuti uchishanda kumakitchen. Machallenges ekumakitchen akawanda. Zvokutodaro. Only challenge yandinayo ndeyekuti ndotaura chirungu nembwa kana. Hapana mwana aripo imbwa chete. Saka I have to communicate with that dog. Yeah. Tinototaura tese tinotonzwisisana nembwa iyoyo. Ndo challenge yandinayo yandingatoti ndo challenge. But zvimwe zvese izvi ndine problem one. Sekutaura kwandambeta pakutanga kuti denda ndakaenda kuchikoro. Pamwe ndingadai ndiri pane chimwe chikamu. Kana ndiri pabasa ndinoziva marights angu. Izvozvo ndo zvandoziva. Hazvina basa nokuti kwanzi ndinotokuudza murungu kuti ndinokurespecta asi ndichiziva nguchi marights angu. Saka pane pokuti murungu anogona kuda kuona sokuti sepandiri papa akatombondiudza kuti vose vandakagara navo vanambobvira vandiitira izvozvo kana kundiudza izvozvo ndikati ndosaka vasiri pano. Deno vaikuudza zvandiri kukuudza izvi vangadai vari pano. Because musiyano watinawo unongori wani. Iwewe une mari nanachi handina mari asi tiri vanotesa. Yeah. So pane zvimwe zvaunoona kuti uri pabasa murungu anenge achitori nekayaka yekuti mushandi wangu anofanirwa kutodi kuteerera zvandiri. But zvimwe zvacho kana uchitoona kuti hazviiti hazvidini hazviiti. Example ipapo pataiudzana izvozvo. Okay. Sokutaura kwandamboita kuti pamba apa pana mwana. Vakura varungu havana kukura zvokudaro, murume ane 58 mukadzi ane 56. But havana mubvira vaita mwana. Chimbwa chavo ichocho ndochi mwana wavo. So musi wacho niwe vaitsamwira kuti imbwa yavaenda panze kunoita chi? Kunoita tsvina. Isina umbrella. Ndaifanira kuteverera nechi? Na umbrella kunoifukidza ichi. Umbrella. Saka ndaimuonesa kuti no, inini in my culture. Mutemo wedu isisu pachivanhu chedu. Handitoti ndekubata chero chinechi yembwa. Ndinozvita because ndiri pabasa. Of course ndakapfeka zvangu chi mapepa, but hazvishandi. Zvokuti nditeverere imbwa akaita sokuti kwanzi kudii kuti nokuti kwai hazvisizvo. Saka ndaizama kumuonesa kuti no. Of course unoitrita semunhu but hasi munhu. Itori mhuka kwairi it's a nature kutoti itoniwa yakatodaro. Itori bho. Saka deno anga romwe papa ngada akatoti sorry madam, I'm so sorry, please forgive me because apopotera kuti imbwa yako yaniwa eshita toto panze. Saka inini pade ndisiri wrong handikumbiri uregerero. Chero ungava mumba mangu handiti izvozvo. Ndinokumbira regero chitofila kuti zveshuwa pandareshera wangu I'm very sorry and then I can just say sorry. Kwete kungoti kwena nokuti kwanzi ndibaba saka please sorry ndazviti. Baba kandi baba. Ufana kutopfugama. Ndinokumbira regero pandareswa. Zvakaipi ipo. Pandisina kureswa. Kuva apologetic kuti zvimwe zvinhu zvingopfuura. Zvinopfuura kusaidi nokuti ndaita kuti ufare asi ini ndisina kufara. Hazvisizvo. Ngatisangane pakati so. Right. Ko pamari tosanganira. Pamari. Okay, ndo zvimwe zvezvinhu zvizhinji zviri kukonzeresa even mamarriage amazivano kuti asaenda mberi. Kana muri mumba muri mukadzi nemurume, sorry ndangopindura hangu zvemarriage izvi.
kana matongobvumirana kuti tiri vaviri takadai so muchitoenda kubasa inombozoitirei kuti ndeyako mari ndeyangu mari chinombozokonzeresa ichocho chii sandeyani ndeyedu mari ndeyedu ende futi kana ukazoona pawakito makakatoona kuti ndoda tenga glasi iri no iwe haungatengi glasi iri because last time wakatenga ati no zvinogarwa pasi motaurirana moonesana chazvakanakira zvichakaibira zvatopera ukangona pangoti kwe mari ndeyangu iyi haisi yako vanofanira kuita izvozvo zvokuti ndeyedu ndevapi kusaidi kwangu komana nemusikana here kusaidi kwangu inini handiti iexample I'm a single lady ndine munhu wangu wandofambidzana naye ndiri kumba kwangu ari kumba kwake mari ndeyangu yandoshanda handiti ndiri kushanda kumba kwangu kubasa kwangu inini ndiri kumba kwangu ndiri kuzvibhadharira rent kumba kwangu inini asi ndiri kufambidzana newe it's fine tagara tese tiri mumba mumwe chete umomo ndabuda ndaenda kubasa inini iwe wabuda waenda kubasa ndichidzoka kunokumba mandend bamwana ndauya ne2 rand ndo mari yandadini yandawana ndine chikwere che50 cents ndechikwere che70 cents pa2 rand saka chenje yedu yatasara neende iyi mai mwana kafa zvikwereti zvawakanati angatimbomira ukafa zvikwereti ndo muonero wangu wandoita ini asi kana muchingogara mese zvinhu zvenyu zvese zvikangeta zvinhu zvenyu mese handibonisi kuti pane makangona pongonzi ichi ndechangu ichi usabata ichi ndechangu ichi aipapo pane patori nekakuwandirana mukati kame muchiitirana pakaipa hai aiwa titendi nekuda kwenguva dzedu dzaakunguvaira kudai sono pane here ma1 kana kuti event yamunorangarira kuti sandikangani chakati yandingakupai mukana izvozvo oro regai ndimbokosora so pane nyaya yandogara ndichitaura nyaya inondirwadza asi izvozvo zvaichandirwadzi zvayo so far ichandirwadza hapari zvina ichandirwadzi yava right ndava right so zvakaitika ndeizvezvi I will try to make it short isaita refu sokutaura kwandaita handisi munhu akakura nemusikanzwa ndiri munhu akakura ndiri munhu akazvibata since ndaita zvose zvandandichikudzai zviya machallenges angu mumarriage nenabirthday chichi handinambobvira ndaita musikanzwa wemaboyfriend pandakatanga kuti ndaiva neboyfriend ndiri muno it was 2011 kubva pose pandandichikudzai apa 2011 pandasongana nemunhu ndakasongana nemunhu asina kana handisi ndingatsanangura sei achingori munhu ari munhu kudaro ne aiti arobewa abirwa zvinhu zvake mumba make mose mamusina kana chinhu anga akapfeka uniform yesecurity aishanda kuSABC 1 panguva yacho niyoyo so muzimbabwe anga ari musecurity kuSABC 1 kupretoria so semunhu wandakasangana naye tikabva taurirana hazvina kunditorera time kumuti no it's fine sezvo situation yakadai so uya tidini tigare tese takagara tese handiti and then haana kuendera mberi achishanda akashanda ndofunga 2 kana 3 months basa rake nobva radini rapera kubva ipapo hanambovhera ashanda anga achishanda aishanda kumapiece job like zvegardening ndo basa raaita pavhiki pamwe 2 days kana 1 day munhu anga achishanda ndini ndingoshanda hangu kupi to be honest ndichipinda muno ndakagara pandakagara ipapo handambotambura basa handina hangu kureva nhema mari ingava yange isingashandi kana kuti mari ingava isina zvayakaita asi kuti nditi ndakatambura basa zvokuti ndakagara veduwe ndakaona nhamo nokutsvaga basa handidi kureva nhema ndini ndaishanda kureva zvanditi ndaishanda ndaigara mumba muRDP mana ndiri hapana changa chisimo baba havashandi tiri murudo handiti pamwe mwana vachazogona kudzoka papoindi yangu yandaitaura zvokuti mari ndeyedu ndini ndaishanda zvokuti ndaigona kutoti ndiri kuspa kuya kuya ndofona pepi mari yapinda mumba muna chi7 ndaunotenga muriwo 1 2 3 zvese like zvese zvinoitika mumba zvidziyo zvemumba zvese zvanga zviri mumba medu machitodaidzana bhebi hatina musi watakatukana
ndoda kuudza chokwadi hatina musi watakaramwirana sadza hatina musi watakanzi nhasi handizo ndingataura kuti kudii mafoni atashandisa anga ari mamwe chete akagarapo ndaigona kunonga yake kana kuti iye unonga yangu zviya zvokuti vanonga usina kuona kuti ndeyani alright it's fine but zvakazoitika ndezvokuti 2001 2021 not 2001 2021 ndakabva kubasa ndikaona mumba muri empty like muri empty ndakaona mumba makasara mamune 2-seater sofa ndo ranga rasara ende kusara kwarakaita that 2-seater sofa ranga ratotedza kukwana motikari mastendi vanotaura kuti pakauya zvimarori zviya zviya zviviri kuzoloda chi nokuchiudza mastendi pamba pataigara kuti tawana imba hombe inoimba iri idiki kuona mumba muri empty like nelight iri globe iri recipe. But now I'm okay. I'm just sharing. Ndo zvinhu zvakandirwadza zvokusvika pakupedzisira. You know sometimes ukati uri kuita chinhu chako nomumwe wako. Imi manga mapara maimambonetsana here pane zvamaimamboita here kuti munhu cause trudanana tiri mumba medu totobatirana mafoni kureva kuti hapana zvimagame zviripo then wozongodzoka kumumba muna chinhu ende maimagara kwenguva yakareba sei muri mese? Ndiri kutaura kubva 2012 up to 2021. Yes. Makore akati wandei. Yeah. Then imimi chii changa chambonetsa? Ndiri kutaura kuti even kutukana muri kuona zvokuti handizo ndingati chi even muOliven ne kwandakagara nguva reipfuku tine mamarriage naye atakamisa vanhu vachiuya for counseling muri kunzwisisa vanhu vachiyemura the way hapana musi wandoti nhasi kana kuti nhasi hapana mari then mumba munotori netens maigona kutopinda mumba momo mutotadza kuziva kuti nhasi munomba munomu hamuna shuga zvinhu zvedu zvese zvaitongori zvinhu zvanga zvingori zvakaendeka asi kuti ndizive kuti even nanhasi chero paakazodzoka achikumbira ruregerero ndo zvezvimwe zvacho zvakaita ndisadini ndisabvuma ruregerero kwake ndaida kuziva mhosva yangu chikonzero chakaita kuti abude pai mumba wabuya namafundisi wabuya neshamwari wabuya nehama achikumbira ruregerero vakazama by all means but ndengoda munhu wana anondudza mhosva yangu yandakadini ndakapara kuti munhu yes apedza kuitira kuti mangwana zvisadini zvisadzokorodzeka wochindiudza kuti okay unoziva kuti chimedi wakakanganisa pakati nepakati ndo zvakakonzesa ndidini ndibude ainzi ani munhu ainzi unototi ainzi anonzi Farai ari around ariko kuOliven akazorora akaroora nemukadzi wanogara naye anonzi anobva kuchipingi chadzima yedu anobva kuchipingi mukadzi wacho tichadzima masenemu but I think zvinenge zviri zvinhu manje uyu amutyiriwo kuti mumwe wenyu wechikadzi anoitirwawo the same here? No, handimutyiri because munhu kusaidi kwangu inini ndinotomublame again. Munhu aitouya mumba achitochemawo nhamo dzake zvitoko zvatete nazvo izvozvo tomupa we share with her. Uyu mukadzi wekuzorora yes aitombouya yes asi akaureva panga pane afeka yamanga musiri kuona handizi I still remember mukadzi yeye paakatodzingwa akamitiswa nemurume womunomu mubaba wemwana wake mundo wemunomu akadzingwa akatomborara futi pai mumba mangu kutaura kuti pane dzaiitika dzakawanda so handizivi but inini chakangokonzeresa chero munhu wese aiuya kwandiri achiti please forgive him okay ndiri kuda kumuregerera ndoda kuziva ndomuregerera chii mhosva yangu yandakaita ndeyei iye akatora zvinhu akatiza tanzwisisa asi kuti azotiza akapa kufanira kunge pane chi exactly chikonzero ndo chandaida ndinachiwana alright okay akapesera kuzotipa imhepo mweya wezvinhu ndofunga pane zvandandaitiwa ndofunga zvakazo handizivi zvangu but
maybe paipani kufambidzana naSisigire then Sisigire obva wangonzi pavakatora zvinhu akabva atondogara naSisi here kana kuti vakaendepi? Pavakatora zvinhu zvinonzi handiziva hangu chokwadi chakazara because zvinonzi even zvinhu zvacho ndizvo zvakatumirwa somewhere hazviko kumba kwavanogara. Okay. Hameno kwavakatumira I don't know kuti vakatumira kumusha kana kuti vakatumirepi zvinhu hazviko kumba. Asi zvinhu maitenga mese kana kuti maitenga imimi? Okay. Sekutaura kwandaita kuti hakuna kuti kwai mari yangu. Zvinhu zvataitotaurana kuti okay mumba medu muri kushota fridge. Okay, ngatinde totenga chi? Totenga fridge. Zvinhu zvedu zvose tataitenga nelabor. 3 months 6 months. Iyo bviso mari mobviso mari. Sekutaura kwandamboita kuti aishanda garden boy. Garden boy akapiwa 200 kana 300 rand. Imari yekuisa magetsi mumba. Munhu ane payslip mumba ndimi maindotenga madzina. Asi ndanga ndisingatengi kuti ndiri kutenga zvinhu zvangu. Taita zvinhu zvedu tese. Okay, hatisi kuda toda kuchinja TV yedu idiki. Toda TV hombe. Hande toona TV atoda tosvika toona okay toda TV ma okay. Okay it's fine. Ngati labor. Ndo life yataidi yatairarama. All right. Yeah. But zvesisina basa yatova water under the bridge ndakasiyana nazvo. Zvakatopfura ino kuti zvinhu hazvina basa zvinhu zvinotengwa zvimwe. Alright. Ende futi Mwari vanogona kundipa double. Saka mune problem ere tikasiya zita rake riripo? Rani? Rafatso. Handina kana problem nazvo. Alright. Handina hangu kana asi rasisi chero ye wacho handina kana problem nazvo. Handina paviri hwava handina wandotya handina wandakatadzira. Alright. Handina hai kunze kuti kana muchingotyawo zvenyu kungoti pamuda zvinhu zveindaneti kana kuti kuda kutya vana but inini kusaidi kwangu handina zvandina basa nazvo. Zvinhu zvinorwadza kana uchinge wakati shandei zvinhu vamwe vakatoti musungise vamwe vakati ngatidini even hama dzangu dzikati hande kwaari tinodini ndikati no murege yakadaro. Ayo my dev ndizvo handizi my d tinotenda nekushare nyaya yenyu yeupenyu. Tinovimba kuti vakawanda vachateerera chirongwa icho vachateerera episode vachange vachitodzidzawo zvakasiyana siyana. So imimi kurudziro yamungada kusiyira zvizvarwa zvekuZimbabwe zvakateerera. Okay. Kunyanya nyaya dzandiri kuona dzakanyanya kukumomotera yapa inyaya dzemarelationship. Kurudziro yamungada kupa vanhu vari mumamarriages vari kuda kupinda mumarelationship oro vatori murelationship macho ndeyekuti chii? Murudo munonetsa. Kurudziro yandingapa zvangu kumasingle ladies ndeyekuti kana waona munhu waunofambidzana naye asina kukuroora hai umwe nomwe ngamire nezvake because madisappointment arimo akawanda mukatomo. Asi kana makaroorana itai zvinhu zvenyu mese pamwe chete. Ndokurudziro yandingapa. Vakadzi vanotiwo varume vese imbwa. Imbwa inodanana nembwa. All right. Hai zvinoitika kuvakadzi vazhinji tinofarira kungotuka asi kazhinji zhinji handivoni sokuti zvingava zvakanaka. Ndoona sokuti chero mumamarriage makagara muri vaviri mukakonana zviya umwe one of you kana akakama down mutaurirana not in a harsh way kutaurirana musina kutsamwa zvinokonzera kuti mumba menyu muve right. Kwete kuti chero tomboti makonana namadhamu mauri futsaka kutaurirana in a good way like it's my friends. Mukangozviudzwa kuti your partner is your friend ndoona sokuti ndo zvinhu zvandakadzidza murelationship inokuti munhu wangu ini kana kuti murume achazova wangu inenge iri shamwari yangu. Handifanirwi kumuona semurume wangu, ndifanirwa kumuona sebest friend. Chero ndichida kutsamwa, chero ndakatsamwira mwana wangu ndiye munhu wandofanirwa kutanga kuudza. Aiwa.
vari kudzidza vari kutora manotsi. Alright, tisingapedzi nguva yedu tinoda kupa kutenda nekutishanyira nekushare nyaya yenyu. Vatodzidza. I think Fatso naGiri vazvinzwawo futi kana kuti richasvika munzeve kuti aiwa hatisisina daka. My diva vati havasisina daka. Pavaida kungonzwa kuti ivo vakakanganisei asi zvakatodii zvakapera kudhara zvakapfuura. So ndinotenda nekutishanya. I think chirongwa chedu chabva chagumira pano. Muve nenguva yakanaka. Mwari vakiitire zvakanaka. Ndatenda hangu. Aiwa musimudzi tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse toro yakaremera hama. Patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidzai tobva tatokudini tokuurayai topisa. Handi munoziva kuti titourayai topisa. Tikati it's okay, foni handina kuba ndakatenga. Vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. Mimone munondo wacho imimone rushowa ndimimone kupenya kwemvura. My partner kuti ndakapinda nadai asiriye pamwe ngadaenda kafa ndakasvika patime anga yangu ichapera kapena because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure. Across the border. Zita Dumisani Mulambo mafanyise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi.